apa munda wangu wasa ndaka ndine mapotito ndine pambera munda ndine madomasi mumunda ndine vegetable munda rese ratsvake moto uri kwanzwa mambo right ndikati imi maploti deals amakuita kuti kandira moto mumunda kuti ndakurambidzira kupfudza mumunda menyu handisi kuada even muchapisa makanda munhu chaiye motaura kuti mugari wakaponda munhu saka nyaya dzakadaro kana takagarisana so hatidi tinofanira kuve vanhu vanonyarana ndichiudza sabhuku vangu vamaikasera animapaona iwo ndakatoitina mombe mudangara uri mombe kunosvika naro kumba vaitofura chibage vari mukati navo kuti uyu pamberi pemambo anoita zvake zvichidistant nyaya yake aneiziva tagara naye saka kuno kuine nyaya dzakawanda dzake dzokupazura mabhana achiita zvaanoda achipema kundii akapiwa takati zvati hatinei nazvo handiti saka anoita zvaanoda achikizidzira vanhu kuti comrade saka nda kuti tiunze kudare kuti uyu haazi comrade ari kutyisidzira vanhu chizvaye macomrades ari registered kuzanupefs kana munhu ari kuviolata mutemo achishandisa chiwovheti anotongwa nemutemo because kuna chairman wavo isusu wereport kuti munhu kana ukanzi muwovheti you don't have to violate marights evanhu yes uchishandisa abuse of power yeofisi iyona yavanenge vari kudii yavari kushandisa isusu izvozvo hatisuda kuzvifungamidza ndiri chanetsachi rotoifana kutaurana nasabhuku motsurwa kana kuri kutsurwa nasabhuku ndiye baba wamuinayo matsura naikoko ukangokomplai nekungotedzera kuti sabhuku ati chii handiti mukaona kuti ndiri kushandisirwa simba apa panhu hapana kumira zvakanaka ndingadai ndazwikawo ndichidai munodzokera kuti muna sabhuku atonga kana kuitai zvipi zvaakuitai pamberi pemhuri kana pamberi penyu handiti munodzokera kuna sabhuku wenyu sabhuku ndati handingataure nemi pamasupi pevanhu nyaya yandadzoka nayo pano sabhuku ndii but mukazoona sabhuku manje otiza musha wake une vanhu 200 vaanotungamira ouya isu tine more than 3 million vanhu mujurisdiction yedu wozototiwedzera kuti vanhu isu takamupa kuti toda kuhapura vatiinavo chitoro vamwe yakamira sei nyaya yesabhuku sabhuku mutukwa nasabhuku majaira vane kompleni yekupiswa kwesora pireda kompleni yekupiswa kwesora navava alright pireda pamusoro edare ini ndinonzi sabhuku mutukwa akasike kutanga ndichiwiri ndichitaurirana nemunasawiro wangu muvakisana wangu munhu ishamwari yangu handimuvengi akapisa sora pamba pake ndikabva kumba kwangu inini ndikanosvikira ndikamona akamira pamba pake ndikati shamwari unogona here kudzimura sora iri rikapararira akanditi nemuromo wake ndisawiro wangu uchizva haundiudze zvekuita iwe ndakapiwa nzvimbo yangu namunangagwa nachief ngezi Barnabas ndiri muri mufota ndoda kuudza mabhana nothing to do with me ndikati fine basi definitely ndakadzokera kumba ndobva ndazoenda kwaari second time ndikati kushamwari pawakandipengera papa inini ndaida kuona kuti sora kana uchida kupisa sora mutemo unoti fireguard ndobva akati sorry nekunotifaya ndobva akati sorry ndikabva ndati good boy tinomuti comrade kawe haazi mucomrade haana kana kubvira hondo yaakarwa but anozviti ndiri comrade ndobva ndati it's okay ndopa pazvakapererawo neni ndiri musango musi uya watakauya koti someone reject
4 June. Right. Musi wa3 inini ndisipo zvangu ndabva kuchekuti ndazvinetera ndichirwara zvangu ndaenda musango kunotema tunhu kwangu kwandaida kuti ndizvibatsire nazvo ndikuona soro muturubvi ndikati no pamba panofanirwa kunge pari pamugari wapo pari kutsvaka ndipamugari wachete pamba handipo ndikati pambapo ndipamugari wachete ndikabva ndati nokuneta kwandaita kundiita sendobva ndabva kushatini kwandakanga ndiri ndagara pasi ndaneta apa ndine nzara vadzimai vari kuchipatara havazonga zvakanaka ava ndobva vasvika ziso rakadai soku munhu wakapisa soro andipisira soro ende zvinhu zvangu zvatsva aonekwa achipisa soro nanhiki ndikati upi mugariwo ndikati munhu wandakatsiura manje apisa futi soro apisa soro pandanga ndichidzimura hana kana kutombosvika zvake kutonditarisa kuti ndiyeva yachivaka ivo vari wapisa moto ndikati ndikaona kuti panapa mutemo uri kunditaura uchibva kuna madzisha angu kuti ukaona munhu anopisa sora kana ukanzwa kuti munhu wapisa sora uri sabhuku ukaigarira nyaya iyoyo ndounoona samunhu ndikati aiwa ndikafira yamugariwe ndikatangirwa navakomana kuti sabhuku mutuka 1 week asati auya kuna mambo sora achiziva kuti ndinenge akapisa ndikati kwete handidi samoni mwende nditandisa ndobva ndazoti samoni rangu ndobva ndaridzosera ndakaritya inini kuti ndiite sei ndiende direct chinombo ndakataurira namambo ndikati uyu munhu anozvituko murege angazondinetsa kana akandurova ipaipurisa nekodzero yekumba ndobva ndataurira mwangu ndikati ashamwari zvawakanditaurira kamusabhuku izvizvi practically samoni ndokuuya kwatakaita kunotanga aiwa inyaya yakanaka vamugariwo ndikutaura sabhuku ndizvere zvakaitika makapisa here mukapunukwa nemoto mukazopedzisira wanhwiro wapisidzira kwete mama zvakaitika kwete mama kana muchitibvumira kuti tsanangura zvakaitika kubva pakutanga ndogona kukutsanangurirai nezvandinokonana nevarume ava ndogona kukutsanangurirai chimubvunzo wangu ndichidzokorora nhau yekunzi makapisa sabhuku vakambouya vakakutsurai ndobva mazopisa moto ukakupunyukai ukaenda hazvisiri here hazvisi tsanangurirai ndotsanangura dare zvakaitika manje first day pandakanga ndakatoita fireguard pamunda pangu pamabhani pandikupisira pandikuvakira ndakatoita fireguard yangu inini zvakanaka ikapera musi wa15 May akauya uyu ndichiita fireguard nangu vakauya ava aiwa mirai munzwa indwaika tiri kukuramidzai ndati vakauya ava sabhuku makoshiwa here kuti mutaurira sabhuku pamberi pamambo omwe ndiri kuzinzwa ndati makoshiwa here handina kukoshiwa ngachinjei vauya ava vakati koshamwari chichaurati aiwa ndiri kuita fireguard zvikanzi ndakachifunga kuti pamuda kumupisa unozokwanisa here kudzimura moto wawaisa apa ikati ndinokwanisa ndakatodzimura moto wangu ukapera fireguard yangu ndikaita ikatopera nditoitira fireguard yangu kuti uswa hwangu huri mumunda uhu ndisati husatswe ndiri kuita vakamatanga ngwero hwese chino uswa husatswe ndatoitira fireguard yekuti uswa hwangu husadini husatswe ikati ikwana ndikuitira musha wangu kuti ndiri kuvaka matanga ndaona ndavakaisevisa hukwai ndivandoda kuti cheke uswa hwu ndizodini ndizopfirira inini rimene mombe handisi kuda mombe mupi mupadhoku dzinondichidyira uswa hwu ndiwanoda kushandisa kuita sei kupfirira saka dakaparazobvira manje ndipekuti ava vane mombe ava masabhuku vangu ava ndo vaakuramba vachivhandalaiza uswa hwuye hwandinoda kudini kupfirira ndikavati handisi kuda mombe kuti dzipinde mumuploti mangu shandisai maploti enyu andimukaona to make matters worse now pandati shandisai maploti wenyu paya mwangu sabhuku kazera haana ploti andimupanzwisa tiri muno mudare izvozvo ploti haana right uyu mutukwa muwangu uyu ane ploti yakanaka kwazvo paanofanira kuti achinge achibuda nemombe dzake achienda nadzo kumafuro ndo paakarima patakambodzoka kuno musi wa3
October 2022 achiti mafuro apegwa namakazera iye akatendoka kusiya munda wake unorima kunofanira kubuda nemoto ani mapaona manje saka taita gakava rokuti after ndavati handisi kuda mombe mumploti mangu within 3 days moto wakanda mumploti mukati mefayagati moto wakanda mukati mefayagati inini ndakatonoholda nefsek kutonodzivirira futi kumatanga kuti ndidzime moto nekudzivirira kugadheni yamai mashumba kuti ndidzime moto nenefsek mashumba ukasvika sokuti moto uyo handichatombokwanisa babhudi uyamunditirawo kwangu ndikarova ndikati koimimi munoti hamugoni kumoto nefsek munaisi vadima dzisadzimura moto ava vakatozouya moto tatodzimura kusati kusitapera vakasvika muri kuite chiko pano mugariwa muri kuvaka chii apa pane kundibvunza zvemoto vakandibvunza zvandiri kuvaka apa munda wangu ndine mapotito ndine mapambaira munda ndine matomasi mumunda ndine vegetable munda rese ratsva nemoto uri kwanzwa mambo right ndikati imi maploti deals amakuita kuti kandira moto mumunda kuti ndakurambidzira kupfudza mumunda menyu handisi kuada even mchapisa makanda munhu chaiye motaura kuti mugari wakaponda munhu saka nyaya dzakadaro kana takagarisana so hatidi tinofanira kuve vanhu vanonyarana ndichiudza sabhuku vangu vamaikazera ani mapaona iyo ndakatoitina mombe mudanga ravo remombe kunosvika naro kumba vaitofura chibaga vari mukati navo kuti zvamukuita ndine mbeu dziri mumunda mangu munda wangu ndine right yekuita horticulture ploti yangu kuti ndine mvura pamba pangu saka imimi kana muchiti munosairira munhu muchiti kwanzi chachirimo hatiwirirane imimi shandisai ploti yenyu ndodaka parabvira mambo wangu saka muri kuti imimi moto hamuzivi kuti wakafamba sei moto handitomboziva kuti wakakandwa nani ndochokwadi chinorarama hapana kuti moto kutodzimira kwataita moto zuva wakatoya nekuseri kwemabhauri mukati mefayagadi mupurisa chaya ndakatomuradza pakatangira moto francis chakara katiri kuona patangira moto parapa moto watotoshamisa ini ndatoiti anoindi ndaenda kutotsirwa nematanga ese huku iye zvinezvi madomasi ese akatsva mbambari dzese dzakatsva handimapaona ava vakuya kuti kuva mugariwo mungatogara zvinji yazvo moto uchibvira ndikati ndatoneta ndiri munhu mukuru ndozarirwa chese apa ndakatogadzika risinepsiki pasi ndabva kudzimura moto wese rimwe resaidresi iva idzimura munda wacho wakatsva wese munda wacho ndewangu usacho ndaida ndokuti inini ndichoita thatching kuti ndakavathechera dzimba ndinavo yaari kutogara izvozvi neuswa ihwohwo uyu ndikamuthechera iba yari kugara izvo neuswa hwanotocheka munda mangu asi pamusoro paizvozvo manjika votora vachifosa kufudza munda mangu ivo zvandisingade ndichida kuti ndotokuda kuti kohwa uswa ihwohwo asi vanotora uswa ihwohwo vovhandaliza manje ndokudakara raita kuti moto wazotsva mushure mekunde ararambidza ava vari vanhu vakuru kuti ndivana sabhuku vafanira kutsiurwa kuti mombe vafudze mombe ndikataura kuti inini munhu nemombe mombe mberi munhu mashure vakati hazviite chachirimo andinopaona chachirimo asi inini ndinorarama neuswa ndiri thecha ndiri builder ndiri maona uswe asi kana ndaita zvakanaka futi pamba pangu vanochiva voti ndiitire ndovaitira mukamupfudza kicheni yanaye izvozvo ndindakamupfechera kamutuku ari apawo uyu kicheni yanaye ndindakamupfechera kazerawo hanzvadzi yake yaimba ndindakamupfechera kicheni yacho anayo imba yake kugara zvakazera ndindakaplasa nekupenda zvese ndikamuitira vanzi sorry kukanganisa vanotori nevanhu vanotoziva kuti imi vakapisa moto munoziva mambo pafamunhu hapashai muroi ende muvengi havashai kuplota madheals kuri nyore kwazvo kutsvaga vanogona kuti vatsigire kuti tamuona asi anga pamba pangu ndinogara ndiri one handigare nemunhu handimapaona manje handina mukadzi handina mwana vanhu vari kumusha kwavo vese wozoona kutungidza kwandaita moto ndiri pamusha pangu asi chavanofanira kutsanangura moto uyu ukawanikwa wakungobvira pamba panogara munhu wega asina vana asina vakadzi anongogara ega moto utongowanikwa watangira ipapo hauna kutangira pamba watangira pai right pamba muri kuona ichengamire mabhana akadai izvi imba yangu iri apa nditika moto wakabva nekuseri kwemabhana mabhana ari muyadhimani ari muyadhimangu tikaona isusu bere rorutsa ibvi mumusha mashaikwa chembere tinoti chakadya chembere chii indure nati mumusha chembere yashaikwa toona bere rakurutsa bvudzi ndokuti pamwe utadza kundoti imvi handizivi zvinezi
ndirani raita pamapenzi asi kune misha yakawanda stere rairozibira pamapenzi ninzi bere iro ndirani rozibere ndiro achikaya munhu aiwa ninzi ndirani bere wabvunza zvarisina saka muona zvaakutopindura zvazvandawabvunza bere karirangiracho saka imimi pamba penyu hapagare munhu panogove nemunhu wani munhu wani moto wanikwa pamabhaundi pamba pake pamba penyu pa mabhaundi ndenyu pa moto watanga pamabhaundi hakuna vana vanogara ipapo hamuna mukadzi anogara ipapo unonzi ndiani abatidza munhu vanogona kuti ndini yani achitika ndisirimi ani mapaona musirimi asi zvinonzi chii ndini asi ndisirimi saka masabhuku aya hatina patinogona kuablema nokuti maonero avari kuita ndo maonero chaiwo atingatoitawo kana isusu kana vachigara vari vega saka munhu akauya here vakamuona here handini mapaona toda kubatsirika iye sabhuku pane vanhu here vangauya vachititaurira kuti ava vakapisa moto mongu tinawo mambo kuti pamusoro ina pamusoro inedaro hamugariwa vakapisa moto vachipisa moto tina vamwe amai vanga vari pagwano wemunda wangu munda wangu naamugariwa takatoti takatogarira naamugariwa ava ndokubva vadini zvavo ndokubva vauyariwo panext pangu anga atori munda make amugariwa mai mashumba anga achitoriwo pakona yemunda wavo ndopamukani wemunda wavo ava amugariwa vakatanga kuona mombe yekwamachipisa yakauya mombe ichifamba amai uyu vachiona mombe ndobva vatanga kudzinganisa munda mombe ichienda yamachipisa ava ndobva vadzoka manje nemoto bva vasvika padhuzi neguva remwana wavo ndobva vatukana moto amai mashumba vakatarisa moto uchibva wauya ina ndiri kumba moto wakauya ava amai ava vaiti mugariwa pakana moto wavatiza vachaudzimira masabhuku vachairawo ndoma vachaudzimira nokuti makachena kubva kusona kwavo vakaona mugariwa havana kudzima moto moto urikungouya moto wakabva wajamba munda wangu iwoyo kubva wauya kunosvika mheno wasvika kumagadheni evanhu kukomboni mudzimba dzevanhu vanhu vese bva kuda kutanga kudzima moto ndobva ndasumuka kumba ndikati moto uyu ndimugariwa but moto wamukunda ndobva ndasimba ndikabereka nefuseti ndikatora vanhu mukombo tikaita vanhu vanokwana 6 tikatanga kudzima moto kuru kwawava manje ivo amugariwa vari kumba kwavo takadzima moto nevana vangu nawo tichitoona kuti amugariwa avo vakamira amai mashumba nasabhuku mumwe wedu anga akamira pakona yemunda wani pagadheni rekwaamai mashumba ndo panga pamira sabhuku amai chihava nemuridzo gadheni amai mashumba vakamira tichitovaona tataona kuti avo vanhu vamukwavo asi asingazivi vanani ndobva tadzima moto tikaona kuti tikaurega uyu uchapedza kwese ndobva tafamba nekuro tichere tifamba tikaiti zvakuine vanhu tichasangana tiri kunosvika padhuzi pamabhaundi amugariwa varipo vakamira manje vakata muchunga kuitarisa isi tiri kudzima moto tanosvika padhuzi pavari kutaura pamabhaundi ndopatakabva tapinda navo mabhaundi moto wavo tobva tanoudzima kuseri kwavakatanga vambobatidza mushando wavakapopizananasa takabva tanojoineka tichiudzima ndichipedza ndakabva ndaenda ndakabereka nefuseka amugariwa akamira amugariwa ko moto wabva kupi zvikanzi moto wanditiza saba ndikati wakutizai akati ndikati ko fire guard mapa zvikanzi zvefire guard ndezvinei moto unganditiza wanditiza ndikati right sabhuku moto wakutiza amugariwa moto wakutiza aindashowa patikai isusu tiri kudzima imi makamira makabata muchiuno muchititarisa zvinorevei vakabva nditi maida kuti ndiite se ndida kugaura pesa pane tirakita mangwana chaiyo ndida kurima pesa padhaso endapisa ndikati aiwa amugariwa amutaure ndida munoona eji yangu ine kudzima moto hazviiti asi nekuda kwekuona kuti dambudziko iri musha moto taparara that's why maona ndichidzima but mabindiro dzenyu hadzidini hadzichashanda amugariwa vakapopotedzana nemukadzi wanaive naiyeyo ndiakapopotedzana naye neamugariwa ini nangu mashoko ndiyo yandikamira mukadzi uyu ndiakarwadziwa chikonza naamugariwa ndakuona ichichi ndokutisi ndobva ndabuda ini ndobva ndananga kumba kwasapuka padhuzi panextdopa
ndovana kuti sabhuku mugere moto utarisana mvillage mengu zvikanzi sure inini ndatya kuenda nekuti akatombotuka manozvo ako saka ndaona moto uyu nditobvawo kumatanga angu ari apa asi kuti ndichitaura manje zvandirwadza ndichanotukwa futi ndikashaya chekutaura zvino sabhuku maita basa nokuti madzimai moto wakadarika munhu wangu nemugari wangu saka ava ndopavakazoripota saka inini ndakatobatsira baba vangu zvavari kutaura zvimwe zvese ndezvekunyepa mukatuma munhu anotarisa muhombo wataura uri mupurisa wende akaenda vatiwo ndakanomuratidza kuti moto wazodii hameno twakataurana sei chii chamakataurana iwe nenhau yekutsva kwemoto mambo zvekureresa kuti singarere pamberi pedare kuti pamusoro moto watsva kudaro ndaona samani masei pakuramba vakanotaridza kwatsva moto kudhara watona watotungira ndofuna kwako zvakaba mupurisi ndozondoratidza mapiswa nasabhuku maiki yava mufedzo havo ndikatosvina ndikati moto uyu wapiswawo nezuro kuti havana kujamba kuenda dera ipi iyi nekukwatsa kudhara uye ngasiyene nazvo izvi hazvipo kubva vati tino neuso hwe13 wandikuisa munda imomo ndikati hamunocheka pana nesuraisa ndikuona peni wamukati 13 ini mamungariwa kamda zvimunyaya munozvinga uri mafungire enyu baa ndikuona apa hazvii asi mukuri meni gadhini renyika nemapenda zvatsvaidza ngatimboona zvafamba sei papaya takaenda tese pane madomasi avo saka takandidetsera ipapo vakasamawo chinhu zvavo madomasi vakasadhisi dzakadai so isina kutsva wapaita moto wakazongopinda pane 3 madzinda vakasamawo chinupinda ne2 madzinde madomasi ndikati saka moto uyu wazofamba sei kubvawo kuti unopinda mumochini apasina kutsva zvaonzwa wakadai wazongofly waenda kundikati mukuiaa iyi nyaya yapenguri pakena asi yangoda muidzi kuti muipindure asi ndichitarisa asangomapisa ndozvo zvandakawanzana navo so kunga kwenyetariji yakatsva ipapo yakakura sei ini ndichitarisa ndasebasa ndichitarisa inini ndakangotarisa nemeso ingagone kusvika kuma 20 or 30 hectares dzakatsva pachinzvimbo pacho 30 hectares 20 to 30 hectares handina kupima uyu murume uyu pamberi pemimambo anoita zvake zvichidistant nyaya yake aneiziva tagara naye saka kuno kuine nyaya dzakawanda dzake dzokupazura mabhana achiita zvaanoda achipema kundii akapiwa takati zvati hatinei nazvo handiti saka anoita zvaanoda achikizidzira vanhu kuti comrade saka nda kuti tiunze kudare kuti uyu haazi comrade ari kutyisidzira vanhu chizvaye macomrades ari registered pazanupefooisi kana munhu ari kuviolata mutemo achishandisa chiwording anotongwa nemutemo because kuna chairman wavo isusu report kuti munhu kana ukanzi urimovhet you don't have to violate marights evanhu yes uchishandisa abuse of power yeofisi yonu yavanenge vari kudii yavari kushandisa isusu izvozvo hatisina kuzvifunganidza ndiri kuda kuti iye zvino chinotenderwa nemutemo kubva pamuri sabhuku kuti munhu kana akapisidzira mumusha anotongwa no matter who zvina basa kuti urani handiti vakwa muri kuakyuza vamugariwa kuti vakaonekwa ndo vapisa moto handitika naizvozvo munofanirwa kuisa mutongo imimi sasabhuku paground handitika mochiuya nawo kuno mutongo wenyu handiti isu tosvika toisa wenyu handitika kana tavapa mutongo yavo kuno kwedu imombe kuno kwamako vakatobuda kana makaona kwaedza rimwe gore ravakatosteta kuti mangu musha kana munhu akapisa sora
akaikora kodzero dzechivanhu mudunhu mangu zvinobhadharisa ngombe. Handiti mapwa vakatotaura saka hatinetseke nemutongo wekupa vanhu vanenge vachiita zvinhu izvozvo zvekuparadza environment. Amene vane mabhuku avanga vauya nawo, angauya kuzoshanda kuno kudaro here? Ari kushandei? Right, bhuku rendave naro panapa mama. Nderekuti pandanga nditaura kuti vamutupa vari kuramba vachishandisa munda wangu, vachiramba kushandisa wavo watakatenderana kuti vanenge vachiushandisa. Takauya muno mudare, vamutukwa vapegi vamhan'ara ivo kuti vajaira nevanhu vavo vapega minda. Ivo vamutukwa vakasiya kupega munda iye, vakasiya munda uya mumafurume vachienda kunorima. Tsamba yavo ndinayo iri pano iyi yavakanyora vamutukwa. So tsamba painopindirana nenhau yekutsva kwesora ine pairi kutaura here zvinopindirana nenhau yekutsva kwesora? Nenhau yekutsva kwesora makufunga kuti vanenge vakukufuremerai? Handisi kufunga, vakari kutondifuremera nenyaya yekuti ndavarambidza kuti mombe dzangu dzavo dzishandise ploti yangu. Vouya vobva vapisa sora ivo, vobva vatsvaga mawitness kuti va kufikisa mugari wavo. Aiwa, tomboti mawitness haana kutsvagwa. Witness asati tataura naye pano, tichauya naye pano mudare utsanangura maonero mapisiro akataura. Mutemo unototaura kuti sabhuku unotonga munhu kana apisa maoko. Handitika mazvijamba kudare kwenyu kutyanana kwenyu. Handitika chiuyai nemawitness ake. Handitika uyai nemawitness vato takavaona vachipisa. Handitika isu tobva tangopa mutongo, ndatokutaura mutongo wokupisa nekutema miti. Izvozvo zvinhu izvozvo zvinodhura kuitira kuti vanhu vasiye tsika iyoyo. Tine zvipfuyo zvakaita tsuro, mhembwe, mhuka dzese dzesango dzisingatoziva kuti zvino kana patsva apa tichazorarama sei. Handiti mapwa. Saka tiri kuti isusu mutongo tinotoupa, tonyora maminitsi ari kunyorwa apa, toinda tonasabhumita paema. Handiti tinotomakirwa unzi good kudai. One down, very good. Tikuita basa. Handiti mapwa. Isu kuno mambo anotobva atotiwo aiwaka ndo basa redu, hatigoni kutendera vanhu kuti vaparadze nyika. Nyangwe tikainda zvino mudzimai wemutungamiri wenyika vari kutaura. Ukaitwa news pane pavanotaura vachitaura nyaya yekubhoera yavanenge vachitaura pamusha umwe wavakaenda vachirumbidza basa rakanga richiitwa ipapo. Handiti asi vobva vakomera nyaya yekuti miti ndoupenyu hwedu, hatifana kutema miti. Handiti wakwa. Saka iyoyo nyaya iyoyo takudzorera isapo mai majairi uyai nemasabhuku nemawitness musi weFriday. Hatichamirira musi wa27, hatisati tinonoke musi weFriday, musi wa20. Aiwa, maite pamoja. Oya navo nekuti izwi rekuti ndiri muhete ndinogona iroro chiri chityisidziro. Handina musha apa musha wayo kuti waari kutaura kuti akatigadzirira ndeupi futi. Munhu ari pasango ane aiwa amai muri mukomboni muri kunzwa here? Kopini ndakaitora kuteeresai munzwe imhosva here mukomboni kana musina munhu saka havafanira kutaura zvokupiswa kwesora nekuti havana munda. Kwenonzi munhu arisipepa baba iground manaka akapisa munhu wangu wacho. Zvipepa zvinonyangura handina ploti yofareta ndinayo
kana yachida ofareta ngadiite ndiye naye aione munda wakapisa ndiwane ndiwangu inini futi ndinyakubatsira kudzima futi chimoto saka mhosva yangu ndeyekuti ndakubatsira kudzimura moto tosangana muzvafu Swa 20 tritese muno